Nhai sekuru Mnangagwa, zvamunototishurira mashure chaiwo. Mune moyo wakaipa mani. Mune moyo wakaipa, moyo weuroi, wemuroyi, kwete moyo weuroi, moyo wemuroyi. Munoroya. Baba mwe munoroya, mune utsinyi. Murimbwa. Ndati murimbwa, imbwa. Ndakati murimbwa munendenda tokukwidziridzira. Muri dhodhi rembwa. Mazvinzwa? Ndati muri dhodhi rembwa. Kuti tambudza. Sekuru pavanga varipo. Tatisingashai zvinhu muZimbabwe muno. Tatisingashai. Zvinhu zvaikwira pano napo but hatina kumbobvira tatenga shuga ne$10 mani. Makazvarirwa kupiko muri makatoti muri chizvarwa chemuZimbabwe. Iko kushata zemino. Zibino rinopinda maipuna nemhuri dzavo. Muri mbwende munhu mani babeme muno utsinye. Mune utsinye. Mune utsinye. Muri satani wemunhu. Muri muzuku, muri mwana, muri ndimi satani wacho here. Muri mwana wake here, muri chi. Mukosho wa mai venyu manzwa. Muvaudze kana mai venyu vari vapenyu muvaudze kuti zvoni makashaya nguva. Dai makatotambisa usiku hwenyu muchiita zvimwe zvinhu pane kutambisa muchizvara munhu anonzi Emerson Dambudzo Mnangagwa. Musatanyoko mani. Tibvira apa. Tisire chigaro icho upo mwana mudiki amboita zvinhu zvine musoro. Kwete kuti tambisira nguva, kuti tambudza, munotitambudza mani.